Vakapuru Pandivision. Tonderai Tiana kule vechimero vanofunga ati vasive seko sekuru vechimero avo vandopisa patani ya vasive mangoma icho takabva navo kare tichivakakuleta vasuspekta vari kudraivha pana indiketa vasikutiketa takonekta momola vatipati kwate maheta vaudze kunyangwe vakaungana vaketa mamba tokudonidonedza semawiketi vaudze mables time yatina off day ende kumandandi yatina weekend vakada kundidonedza tasavatipa ndenge ndakamira sebvudzi ramonwa neraketi kunyangwe vakaisa titomumukaka vachindisvibisa vachindiita musproketi vachikaira zvimwe ngoma ndichamira handimbomira ndenge ndakaita connect handina nguva ndangoti ndingoti gagamomula saka chikonekta jeki kunyangwe vakaita chimero momula vaudze kuti hazvititadzise kushanda kunyangwe vakauya kumagero ndanditi inorova hende yatiite dzekupamba vanofunga ati vasive seko sekuru vechimero avo vandopisa patani ya vasive mangoma icho takabva navo kare tichivakakuleta vasuspekta vari kudraivha pana indiketa vasikutiketa takonekta momula vatipati kwate maheta kunyangwe vakatisa vakapisa hapana chavanosiva kunyangwe vakasimbisa vakasasimbisa nini ndovanudza mdziva kunyangwe makantera makesa manera mangoma handifenda rilisa kunyangwe makaterera makasaterera mangoma handifenda masiya vanofunga ati vasive seko sekuru vechimero avo vandopisa patani ya vasive mangoma icho takabva navo kare tichivakakuleta vasuspekta vari kudraivha pana indiketa vasikutiketa takonekta momola vatipati kwate maheta vanofunga ati vasive seko sekuru vechimero avo ati vasive seko sekuru vechimero avo avazive mangoma icho takabva navo kare tichivasuspekta.